Tuna FM radio kama studio tina sugar yes ndisamaita express kambo kanonzi kuondomora mkomo wangu kambo aka murukimba nezve yapa aka kambo aka ndiri kunyanya kuonesawo zvangu wanotaura zvina basa about Zimbabwe wari kurya wachiguta tinenge tichivaona wari kufamba nemota dzinotonakidza kudzionawo maziso asi nevari kuwaka zvivakwa zvavo nevari kupfuya mbudzi nemombe dzavo nenguruve dzavo nembwa dzavo kumamisha uko but chinhu chandakaona havasi kukwanisa kumbotendawo kuti aiwa muZimbabwe tiri kupfuyawo zvipfuyo zvedu mbudzi nembwa dzedu nekuwakawo zvatiri kuwaka nekuitawo mabhizinesi edu chavari kukwanisa kuita kungotaura zina basa about Zimbabwe vanhu ivavo ndakavaona kwenguva yakareba kana kwanaka ndiri kunyika yeSouth Africa ndaivaona futi haufi wakazowa munhu wekuSouth Africa nyangwe ukaone mari dzakaita sei unongo uri mwana wekuZimbabwe asi chausingakwanisi kungotendawo nyika yeZimbabwe saka ndakazofunga kuti ndakagara zvangu nenhamo yangu ndikati bheta ndimbowaimba ende ndowana musoro bhangu iva kune vanhu vese wanotuka midzimu yenyika yedu yeZimbabwe chii chatiri kushoora muZimbabwe munomu utungamiriri hwedu tiri kukutsoropoza but hona iyezvezvi mumigwagwa umu migwagwa yatsepete mabhizinesi tiri kuona isusu tinenge tichingoonawo zvedu isana mairo sana shuga vanhu vari kuwaka mabhizinesi avo vanhu izvozvo ukapinda mutauni mashopu akati ng'ang'anga kurumana kudai ukaenda mutauni mota hadzisi kufamba konjakisheni yemota kuwandisa kwemota imari dzese dzo but chawasingakwanisi kutaura kungoto munyika medu zvinhu zvakanaka chavo kungotaura kuti muZimbabwe tiri kutambudzika ndoana musoro bhangu ndoari kundomora ndowandakaimbira ngoma wanondibata mwoyo wangu wanondikwasisa mwana wasoro bhangu ya ana bhangu vari kutaura zvakashata mazvinzwa zvakwana inzobatikana mani because unomuona munhu ataura apano anorova soseji rese risina kuenda kumbokatwa kana kusanyara apa vamwe vacho vanongora vanhu vakuru kuti wanzira mani tarisa nyika yeZimbabwe tuka midzimu yenyika nemapfupa kutuka nemabhonzo mabhonzo mofunga kuti ana mbuya anoenda nanesekuruka havasi kuziva zvese zvikita muno but hatisi kukwanisa kutendawo kungoti zvatiri kupiwa isusu nemhuri dzedu unomona manotaura achiti but apanenge ane zimotikari siyaiti apa ari kugara muimba ine masepisi amene mangani basetiwawo ngatichitaure nezvealbum nyowani chimbondionayo pamuri kuti chimbondionayo muri kuti chimbondionayo chitombondionayo kumafanzi angu mafanzi nemaporomota nevane zvinhu zvavo nenyika yekwangu ana sewiki newo sasewiki newesizvi ndo sewiki no ndakatobvira kuti nditovatsvaga nditovharirwa panze kuti ndisasidhumana nawo kuti muritodaogaikazve alright zvakanaka inini sewiki no ndinokwanisa kutaura nawo sewiki no tichavarakidza vhidhiyo ndovada kuti watombondionawo vaudze mashoko enyu amunoda kuvaudza sewiki no ngawatombondionawo plus watombondikandirawo dombo remunamato yes uvakukandirei dombo remunamato plus yezvezvi muno ndakadai ndati ndane 26 years ndichiita zvebasa rangu remagitari ndingofamba netsoka okay ndobva inini manje kuno ndogara kuSouth Park ndobva kuSouth Park ndakatakura mazipika nemusoro kuenda kwamachipisa kushow kana kuenda kubudiriro kuridza magitari kana kubhitirisa wamwe mota dziri kuwata huku nembwa mafanzi eshuga ndiri tokuvaziva but chavo havana kana mwoyo kuda kumbosunungura hana dzavo handizivi kuti vanhu vakaita sei chechero dai mambotora mwoyo nenguva Jesus waJesu zvimwe Mwari waikuwedzerai kuti umwe tunhu mukati